21 January 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai pachannel yenyu. Tell a friend to tell a friend kuti client is online right now. Kana uchiziva kuti iwewe unodeedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Nyaya dzandinadzo panapa dzakasiyana siyana, but regedzai nhasi ndingorova inei so that tova tambomira takadaro. Pane nyaya iri kubuda from Varakash pachavo havasi kuwirirana nenyaya ye2030 iya iri kuipo yekunzoni vamunangagwa vaextend panzi constitution amend kuti vakwanise kutonga kusvika 2030. So vari kutaura kuti dear Zimbabweans, many ZANU-PF members are opposed to the idea of extending the term limit. Do not be deceived by the beneficiaries of corruption and greedy individuals who are making noise. That's why muri kuona vanhu vazhinji umwe vari kunzi umwe atengerwa mota umwe atengerwa chakati, so that karunyeri kupe kana kutuma voices twacho tunotanga kungo vanhu vatanga kungorotomoka vachitaura zvavari kutaura. Iko zvinezvi it's now very rare kuti uchiona munhu achikwanisa kusvika achimira in their party achidedzera kuti inini ndiri timu iri kuti 2030 ngaisaiswe constitution. Why? Because vamwe vacho vatorohwa nepsychology kuti everyone is waiting for a car. Ari kuti saka inini nemashandira ndakaita nishandira musangano uya ndiri musangano wacho, but zvekuti paextend hazvichaite zvakuvanetsa kuti vabude. Saka mabeneficiaries manje ndo vari kuuya vachizoimba kuti 2030 chinchi, because vazhinji vanenge vachipuhwa tuma something panenge pachingotsvagwa vanhu vari vocal mumusangano wavo ndo vanenge vauya vachiblesswa vachiitirwa something ivavo. Ndo nyaya iripo, but ndiri kuzoona something chiri kubuda kune vamwe vanhu pari kunzi 94.5% of those who participated in the referendum voted in favor of the adoption of our 2013 constitution, which contains presidential term limits. What makes anyone think that these people will undo what they did back then? What has changed? Mubvunzo umwe wabuda zvakanaka kuri kubva kune rimwe lawyer ari kubvunza kuti tikada kutarisa nyaya iyi kumashure uko chakatonovhoterwa chinhu chikata 94.5% muparliament, handiti vanhu vachidedzera kuti ngatiisei presidential term limit. Saka what makes you think kuti those people are going to reverse zvinhu zvavakaita kumashure uko? Ndo mubvunzo wauya kuti what makes you think that? Because change kangoya kachibiu munhu akati, because everyone kana ari munhu ane dzakakwana. Tingatarisa zvakafanana pachikoro, teacher ari stupid ndiye anodedzera kuti handiwishe kuzova headmaster pandichazoningirina kana ndazopromotwa, but anoziva zvaanoita ndototi in future ndichazoda kuitawo headmaster. That's the same thing nema-MPs vanenge vadedzera kuti alright, inini I'm in politics, that's the main business randiri kuita nditi. Saka but in future I wish kuti ndichazoitawo kana president kana vice president. Saka kana pakuzonzi vari kuda kuti amenda futi constitution yakanzi 2 terms pamunhu ndobva vada kuningina kuti vafavor someone, panenge pakunetsa. Muri kuona panenge pakunetsa kuti vanhu ivo vanenge vaona saka inini ndinogona kuuya nhasi ndofuririka nditi but ndozobetreya futi. So it's up to my MP for now. Iko zvinezvi we can say zvinhu zvakasiyana siyana pavanouya nechibiu chacho ma-MP hapana pekuti unomanikidzwa nzi ubude uchitaura kuti ndini ndazodai. Kungotaura kungonyora wakatodingina uchidedzera kuti ngairambe iripo iyo zvekuzonzi mumwe akapuhwa chakati mumwe akapuhwa chakati kana kuti vamwe vari kupromise kuma 50,000. What is 50,000 makazvitarisa comparing nema-problems ari kusanganikwa nevanhu? Because zvinhu izvi zvinouya zvichidarika. Time ichasvika yekuti even imimi muri kuparliament munenge ana maold madhala makuti dai ndakazodai, and inenge yato too late. Because pamunenge makutanga kuti dai vanenge vakuuya futi vamwe vanhu vane ma-ideas are different, vatone hutsinye huri different, and mangwana ndimi muchazosafa because munoziva kuti but inini ndanga ndine chance yekucreata zvinhu izvi. So muri Zimbabwe ndosaka makaona in Bulawayo my-youths they were demonstrating vachidedzera kuti 2030 taramba. It's a sign, kwete zvekunyeberwa chinzi vanhu veZimbabwe vari kuti chiramba muripo. Vanhu veZimbabwe vari kuti rambai muchitonga kusvika 2030 vacho ndanani? Handisati ndakamboona vachimhanya vachitaura kuti 2030 ngaatonge, unless vaya vamunobuda chinzi vakaenda kunotrainwa ndo vanoona vachizonzi aiwa 2030 vanga vachita nhingiri. But to be very honest with you, vanhu veZimbabwe they are sick and tired. Nhamo ikurova vanhu left right center, everyone munhu nemunhu ari kufesana nemasituations ake zvekunzi waenda unosvika uzononzi toda kuzokupa chakati kuti zviningine hazvishandi ende hazvina musoro. Hapana pekuti iwe unganzi uri MP ndiwe wega unzi wopuhwa something kana kuti mabenefits uri kunzi uri kupuhwa uri one person MP wakazvimirira uri one wopuhwa tumabenefits twacho twega iwe. What about vanhu vese vanokurepresenta iwe vaunorepresenta iwe vachaita sei mangwana?
And most of you guys makatopinda miti aiwa don't worry toti life izvi zvinhu zvinake tizodaizo tizokubatsirai tizodai. One thing chandinoziva parliament haina vanhu vekuzumba chete. Zvinhu izvi zvinofanira kuti tionesane nema-MPs ese tigarisane pasi tisati timbomira kumborafurana zvezve timboonesana nema-MPs vacho vamwe vese kuti guys onai nyaya iripo zvakadai zvichakosta iwo mangwana. Tiona kuverengera list ravanhu vari kusafa iko zvinezvi the likes of ana Jonathan Moyo akasukwere avakuchakwanise kudzoka muZimbabwe iko zvinezvi but kumashure kuvane zvavakatoita zviri kutokonzeresa now they are suffering. Unongoiziva iwo life ikurarama usingakwanisi kudzokera kunyika kwako chiti but inini ndiri pachakati look at vanhu vakaita sana Chihuri they can't come back kuZimbabwe iko zvinezvi because of zvinhu zvavakaita. Saka utori what more iwo zvako MP wo zvako iwewe wotarisira chicho chatarisa MP wo zvako tarisa mafira akazoita na Chings pada kuti brain down dzitese dzivhurika. Amen. Ndinenge ndatotaura zvakawanda ipapo. I think munogona mune something to say. Munokwanisa kundiudzawo zvamuri kufunga but ndichasiya ndaisa number kune vanenge vachida kusenda ma-audios vane ma-voices. You can say something. Ndogara ndichingoningira munouza kuti I'm willing ma-voices evanhu vese ngaanzwike ngarisvike shoko ikoko vanhu veZimbabwe vacho ndimi. Musakangana kulike this video. Sarai makateerera this audio. Vedu weka mungotiregererawo kungotaura nokuti zvazvinoita kana zvinhu zvichiitika mukanyarara muchiona maitikiro anenge achiita zvinhu maona nokuti pamwe vanenge vari vanenge vasingazoone imi mukanyarara manje imuchiona kuti izvi zvinoda kuti zvinzai mangwana ndimunowanikwa maane mhosva vanhu vaya vakunzvinga kuti kweimimi zvamaizviona maidii kutaura mazona vatonzvenga naipapo nokuti isu tisingazvione mazona vatonzvenga naipapo. Saka zvazvinoita kutaura kwatiri kuita tiri kungotaurawo voita kana kureka asi tinofanira kungotaurawo zvazvinoda kuti zviite ndezvokuti kana uri munhu mukuru baba mumba bvuma kutsurwa vanotsura moziwo matsuriro kuita kuti zvirege kukonzeresa. Baba ngavabvume kutsurwa vanotsura moziwo matsuriro tinobva tasangana pakati zvinhu zvedu zvinotanga kufamba zvakanaka mazoona manje. Ndiri kureva kuti tiri papfungwa dzekubatsirana tisina kutarisa Zimbabwe chete nokuti zviri kuitwa muno muZimbabwe kana ndisingakanganise pasi rese rinongozviita zviri kungoitwa pasi rese. Handisi kumbonzwa nyika ine vanhu vasiri kuchema izvezvizvi vasiri kuchemedzwa nekwavari ikoko zviri kuitwa pasi rino rese asi zvinhu zvinogona kugadzirika through the United Nations. Sekutaura kwandirigara ndichidzokorora through the United Nation dai paipiwa mikana yekuti tinoisawo zvatinazvo kuUN uko ndinodayira kuti pasi rino rese rinogona kuminimizwa pane zvese zviri kuitika izvi mazona zvekuti tsamba yandakanyorera inini kuUN Resident Coordinator in 2019 ndichikopa Ministry of Foreign Affairs kuchena Vasibusiso Moyo dai tsamba iyoyo shandiswa kwakaitwa semakumbiriro andakandaita ipapo hondo dzese idzo dziri kuitika kwese kwana Russia kwana Ukraine kwese kuna naIsrael dzingadai pamwe dzakatopreventwa so nokuti tinazvo zvinoita kuti zviite kuti zviprevendeka zvese kana kunesana kwatiri kuita kunoku zvazonzi MDCC ZANU-PF yazodai zvingadai zvakatopreventwa zvese tichitopa neimwe phase so mazona manje nokuti tine global order message of peace ine GPS mukati global political solution GPS irimo tinazvo but zvinoda kuadreswa kubva kumusoro mona vatungamiriri vese vaenda ikokoko tonogadzira navo
vese vatungamiriri voinda ikoko tonogadzira navo ndo vari kutungamirira dzinyika dzachoka nekuti vakuru vakatika murando nyangu naka atongere mhosva yakasipo masonaka vatungamiriri ndo vari kutungamirira dzinyika dzakasiyana siyana vese vanofanira kunge vachidaidzwa kuUN uko then togadzirisa pane zvatinazvo zvatoda kuti tibatsirane navo ndo vari kutonga isati amboda kutonga ini aiwa ivo ndo vari kutonga ndo vari kuita maproblems kana vari kuti vanhu vari kuvanetsa tochivaitira zvinhu zvasinganetswe nevanhu masona manje saka tingangoswerera tichingotaura zvazodai zveshokwadi vanhu ishungu vari kutaurawo zviri kurwadza masonaka asi anzi nyoka huru haizi rume njira yakakura sei haizi rume ende kana uchitonga nyaya utonge nyaya yako wega iwe unototongerwawo nevamwe saka tiri kuti isusu nhau dzedu izvi dzikaenda kuUN uko zvinotofamba zvakanaka mufunge vana president vekuzambia vana Hichilema ndakavapa matsamba hapana chavasina izvozvizvi through the Zambian High Commission tiri kukumbira izvi iyo vari musadhake kana kupindura vakati vekuzambia ku High Commission tichakufonera avafone unofona ikoko vanokutaurira zvimwe neparo isida kubatsirana so mazona manje zvino ameno edu wekuti tingaite tichiita sei kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka tingangosoronetsana pano pasi pezuva panoda kuti paitwe chinhu chinonzi runyararo tinacho chii chinoda kuti chiitwe dai tabvumidzwa kuenda uko chete kuUN uko muone kuti Mwari anoita zvinhu nenguva yake hatumwe nemunhu anoita zvinhu nenguva yake imwe nguva yacho yasvika hatichaziya maona manje dai tangowana vanotibetserawo kuti tiende chete uko ndo inenge ishu yangu yandina yakuti totaura naniwo kuti ungataurawo naye hatashaya kuti ndezvipi masona izvo zvedu zvemuno ndakatombotaurwa nevamwe kumupoladhu vakuru vePoland vachiti kwemimi zvamunombotaura munombori kumbonotaurawo navachamisa vacho mumbonotaurawo navo ikoko ndikati zvakanaka chaizvo asi zvazvinoita zvokuti ivo vachamisa vacho kana dai vakanzwa ndiri kuvatsvaga vanotongotyawo munhuka wabva nekupi vanotozvityawo ende zvechokwadi munhu ufanira kuzvityirawo nguva yese so zvinotonetsa mona kututaurawo naachamisa vacho mona wesi still kunzikwa chaizvo kana kuonekwa wakamirawo naachamisa vacho wakamira navo uchida kubatsiranawo navo kuti tatifunga kuti ndimunenge mune izwi riri kumbonzikwa dai panzai musangano uri kutonga chaivo unotopinda pasina kumbomira zvakanaka zvokuti zvinotozoita kuti uzopinda pasina kumboita zvakanaka mazono notunetekwa utopuwa papa kuti ndiwo kwachamisa hakuna munhu wemunhu hakuna munhu wezana hakuna munhu weCCC hakuna munhu weMDC tiri vanhu veZimbabwe iso tiri vanhu veZimbabwe tiri kuchinjwa our national identity nekuda kwemapati ewayayako taakuzikanwa kunzi kune vanhu vanonzi veZANU-PF nevanhu vemaCCC nevaMDC hatina vanhu vakadaro izvo tina vanhu veZimbabwe masona manje musati pesanisi mutiti ezvo kana paine munhu ane chitupa chacho kana birth certificate yakanyorwa bato remusangano wake nganditumirewo painbox pangu ndize kuti ndiani ane national identity inoti izi ZANU-PF kana CCC kana kuti MDC kana rimwe bato zvaro hazvipo izvo nokuti hazvina maturo saka zvisinganyorwe pamaidentities evanhu masona iye zvinezvi mapati edu so tinorega kurwa sei after maelections kana achinzi abuda iyo vanhu vachipuwa mauniform ekupfeka kuti unoona munhu umwe mukuru akapfeka mauniform ebato zvaita seiko zvaita se kukonzeresa izvo hazvina kunaka munopire vanhu mauniform iwayayo unoona akapfeka triple C dzako uyo akapfeka zvakati muri kuzviitirei zviri kuitirwe izvo zvokuti kufanike vanhu vechikoro zvaita sei ngatibatsirane vedu weti tirege kuramba tichinetsana zvatiri kuita izvo maona manje haikona kudaro ameno kungotaurawo ndine urombo kungotaurawo ishungu dzandinadzo ndiregererei zvangu